Usafungidzira kuti vanhu vanokudai. Vanhu hapachina kana vachambokudai. Vese vamunoona mamai aya achingotamba kutambira machikeni ini amunotadza amukuvabatirira achifanira kuzvitengera chikeni ini yake atengerwa nomwana wake achishanda. But vane vachitambira chikeni ini kutamba magaro kokoko muchisekerera magaro iwaya. Imi mai venyu vakambotamba magaro iwaya achionekwa nevanhu muchizvitambira kudaro. Ndiani wamakamboona achidaro imi? Nemi munorega vakadzi venyu vachitamba nanambuya venyu vachitamba mutambire iwoya. Makapana munhu anesa sikavha pamusoro pejaketi wakambomuona kupi bhachi kisa sikavha ivo? Kupenga uko. Ndo panoda impeachment manje panongotaridza apa atidi mamwe mareasons okuti vakazotaura vachiti chiimwe musi vakataura kuti aya izvozvi zvega izvi zvinongotaridza kana kuenda mukoti unosvika kuti magistrate akakwana chaicho anoita basa rake nenguva dzakakwana wobva wamutaura kuti muri kuda kuimpicha murume uyu nemhaka yei. Hatitombodizve nadimensia zviya zvose zvekuti dimensia kunyeba uko. Tinongotaridza kuti tarisa iyi pikicha iyi uri kuiona here woti munhu wakakwana here uyu. Zvavakaitiitira zvokuti vakatanga kuchinja zingoma riya rairira kuti kinginingini panyuzi vachiwedzera nezvimiziki zvavo zvisina nebasa rese vachitiitira zvinhu zvisina nebasa zvougananda. Hazviitwe izvozvo zvavakatiitira izvozvo hatitombodi kana kuzviona. Zingoma riya rinotongodzokera riri pariri kana tatora nyika yedu togara nenyika yedu nezvinhu zvedu nematangiro atakazviita. Kuliend TV atibatike zvechobu. Yes Kuliend zviri sei negenga rako mukati umo? Tiri kufara kunoku Chando takutokosora. South Africa inotonhora komana. Singadi kuramba tichingotaura. But the fact yokuti tinenge chiterera zvivhitivhiti zvakasiyana unosangana nezvimwe zvinhu zvinozokuita kuti utaure. Ndiri kunzwa baba vanga vachitaura kumadokero avo. Pane chivhitivhiti chinonzi kumadokero chiya ichi. Hamene ndikati mukoma wangu kana kuti munin'ina. Pane idea pamaideas ese vanga vachitaura. Pane idea yatinoda kubetserana. Hatigoni kukundwa nezvigananda kusvika pakuchinja zita renyika yedu. Zvezvatotikunda chero zvakavata zvakafa zvezvakangotikunda. Because tataridza kuti tazonyatsa kuita magwara chaiwo. Nyika ndeyedu. Maminerals zvezvakureva kuti nemaminerals acho arimo hatichaadi. Zvezvakureva kuti nevanhu taakuvachinja mazita avo. Hakuna chinochinja. Uniform ndeyedu, nyika ndeyedu, masoja ndeyedu. Zvoramba zvakadero izvo. Chinochinja impfungwa dzechigananda ndo dzinobva pauito hwadzo dzichitisiya nenyika yedu ichinzi Zimbabwe. Dzichitisiya nenyika yedu varari kuti Zimbabwe harina kungouya ka. Varari kuti Zimbabwe rakauya pachimasvingo pamunoona masvingo aya. Ngangoramba zvakadero nokuti masvingo aya hatigoni kuaputsira chaputsiswa nezvigananda. Kana kuti titi isu takuchinja uniform yemasoja edu chichinzwa nezvigananda. Kudhererwa kusvika pakuwewedzerwa kusvika tachinja hazviiti mukoma. Ngatibetserane ipapo. Pasava nomunhu anouya nepfungwa dzakadaro kana vagara muparliament umo. Zvavakaitiitira zvokuti vakatanga kuchinja zingoma riya rairira kuti kinginingini panyuzi vachiwedzera nezvimiziki zvavo zvisina nebasa rese vachitiitira zvinhu zvisina nebasa zvougananda. Hazviitwe izvozvo zvavakatiitira izvozvo hatitombodi kana kuzviona. Zingoma riya rinotongodzokera riri pariri kana tatora nyika yedu togara nenyika yedu nezvinhu zvedu nematangiro atakazviita. Pazvakanga zvichitangwa zvakanga zvichitungamirirwa nevadzimu. Vachititungamirira naMwari achititungamirira kuti nyika yenyu ndiyo iyi. Haisi nyika ineyi inotova nenyika ine mepu iri padombo randakaona riri kumasvingoko. Rakagadzirirwa kubva nyika ino varungu vasati vauya. Mwari achisika nyika ino akasika achida kuti inonzi Zimbabwe. Akaisa mepu yayo padombo kuti igonzi Zimbabwe. No kuchinja uniform, no kuchinja zita, no kuchinja masoja edu. Zvinoramba zvakadero. Tingato upgrade masevenzere emasoja nokuchinja mitemo yokuti kana president agara pachigaro munhu wese unotenga kuti baba. President ndi president.
Nokuti unonga achinzi baba nevamwe vanhu vahombe kwaari, vakurukuru kwaari, vanenge vaingonzi baba vamunangarwa, baba vamunangarwa. Ndo zvinovaita kuti vamere mamvindi okuzoona sokutoti isu tese tiri imbwa, tiri manguruve, tiri chinyi. But hero shoko ramamuchitaura rakanaka rokuti kuda kana kusada vanobva chete. The reason why is vari kugadzira nyoka, kuveza nyoka, ende voigadzira kuita inoruma, ende ichizovaruma. Imbotarisai muone kuti kana mudhara uya uyo wamunoona anobuda akapfeka chiheti chinenge chakada kundoita ameno anga woku presidential house guard uya kana achitengwa nemari neposti yainayo, kutengwa nemari kusvika atengesa nation, alright, kana kukauya muvengi chaiye anoda ane mari kwete 25,000 yavari kupiwa iyi, unofunga vanoswera varipo? Havakapusa sereki baba vayo, havana kana zvino. Ukaona munhu iyouya vanga vaifana kumubvisa paakangotanga kugashira mari iyoyo, vaitotanga kumubvisa kuti this is no. Ndo pavanongoona kuti president vedu havana maqualities okutonga nyika. Munhu ane maqualities okutonga nyika, you cannot bribe your own security guard pa company pako, uri manager kana kuti uriwe CEO, wobribe security aripo kuti ndiri kuda kubuda nechinhu ichi, wobva wamupa iwewe 1000. Pakauya nomunhu ane 1500 unowana atengesa company yesezvo. Izvozvo zvega zvinongovataridza kuti ayo hatisi kutongwa nevanhu vanoziva zvavari kuita, because you can't buy your own security guard womubribe. Wobribe iwewe munhu ari kukugaidha pese paunoenda paposti yakadaro iri so sensitive iyoyo, ndo yaunotora security inotengeka. Kureva kuti is very loose, that old man is very loose. Kana kuri kuti vakomana vese kunyarara kwavakaitawo kumadhara ese aya vari kupiwa mari, kureva kuti hatina zvatiri kuita. Nokuti kana nyika yese ikauya munhu ane njere dzakapinza, varungu chaivo vachida kutenga, vanotenga. Havambosweri vachitenderera vachita, vanongotenga ivo. Apo panonakidza. Asi andakamboona zvakadai. Ini ndogara nditaura kuti inini panapa, ndiri panapa inini handingambotadzi kufunga kusvika pakadare papo pokutenga musoja wako kuti atengese nyika yake. Wati mo akatengwa kuti atengese iwewe, panosarei? Kunosara kusina chinhu. Uchitenga kuti udii? Muchitengeresera nyika kuti mudii? Kuti mungorya ipapapa chete ipapapa nebasa rokuuraya vanhu vese vana mutamba avo kutengwa uko. Ava vakabata posti yokuti ndio posti iri so sensitive, isingadi kubatwa. Security yedu sekta yake Mutamba ndio sekta isingagoni kuti agonzi unoswera achibribwa. Waingofana kuita zvakaita mumwe wake Matanga, kuti Matanga wakati aona kuti zvakadero akabvuma hake kuti surrender, inini ndibvisei, ende kuzosaka abviswe. Anga aita samai vaya vanonzi ani ava mai ava veku national parks vanga vakarambidzirwa, vakadzingirwa kuti warambirei kuti maChina achere mu national parks. Tokozani Kupe ndiyo, Tokozani, no, not Tokozani Kupe. Mai vavo vakadzingwa manje ava, vakamira panzvimbo yavo. Ndiye munhu waunogona kugara naye uchikuziva kuti security yangu yakasimba. Haikona unotengwa nemari obvuma kutengwa newe wachona. Saka iwe uri papi apa? Because munhu kune vamwe vachaya nemari zhinji kudarika iyeye, iwe unozosara uri papi? The moment yakangobvuma kuti mari iyo ndiri kutambira zimudhara iro riya richidayo kudai umatama kudai, so waingofana kuriti ipapo. Hapana iri rokutsvairirwa mapepa ese muofisi, ipapo ndo paifanira kunzi ndakubvisa pachinzvimbo. But kana uda kuona kuti baba
zvimo politics hadzimo. Chiri mavari dei vakanga vari umbavha, nokuti ukada kuona vanhu vavanopromota, vanhu vavanokwidziridza, vanhu vavanogara navo padhuze imbavha dzega. Vana Chivhayo akambogara, munozvizvi pananga izvero Chivhayo akambogara muprison mumaximum. Chivhayo iye kana aine nharo ndimuudze nenhamba yake yomujere kuti yainzi chinyi. Chivhayo ivo ndo vavaitora vachiisa padhuze ivavo vachidaro, kuti izvi chaizvo zvokuti kutonga izvi izvi ndozvokungotsvaka kuti vatsvage pokuba vari. Hazvisi zvozvo chaizvo zviripo. Kana ivo vachizvinzwa, kana whoever anovagadha, kana kuti maCIO achizvinzwa, nangwe uri iwe muCIO, iwe uine kambani yako, iwewo wakati zvinhu izvi hazvibudi muno mukambani munomu, wobva watuma mwana wako, kana kuti wonzwa kuti musecurity akadhizwa nomwana wako kuti abudise electrical motors ari mukambani mako, akabuda ari 5, can you keep that company ichikuchengetedza? Unotongonyatsoona kuti kambani iri loose, vashandi vayo havaite zvinhu zvangu zvinopera pano. Ndo zvangafuna kufunga comrade ED vakagara vachindobhadhara mudharawo yawo 25,000 yavanomupa pamwedzi. Ko kana pakauya munhu anoti anomupa 100,000 pamwedzi, kana vakuda musoro wavo, ivo ndo vanokugadha. Presidential guard, head wepresidential guard abvume kutengwa. Saka hapana zviripo, hapana zviri kuitwa ka. Saka unorarama iwe, unenge uchizorarama wakaita sei, uchiti uri papi? Because kuchauya mwana mari yakawanda kudarika. Handiko zvino yakutozikamwa zvayo kuti mari yaunotambira imari. Kana uchida kuti kana vanhu izvezvi uchingoda kuona kuti vanhu veZimbabwe vanhu vanoda peace, muri kuvashungurudza zvenyu, muri kutibata uyanga, but tiri vanhu vanoda peace stereki. Mune vanhu vane mari muno muZimbabwe muyamu, wokuti kakanga vatonzwa kuti iwe mudhara ari kupiwa 25,000, iyo vanongosvika kuti iwe mudhara iwe, isu tichakupa, unenge uchizogara futi pachigaro, tokupa imwe 100,000 pamwedzi. Munosara here baba imi? Hamusi kuona kuti makarara paruware nguva yehondo, kwakaenda kunoti paruware ndege dzichiti bubububu, apa makapfeka uniform yehondo, zviherikopta zvichidududza zvichidhuma nemabhainekula akateya pasi kudai, imakarara paruware. Ndo zvamakaita izvi, kurara paruware kwamakaita uko. Because murume iye uya anokuchengetedza uya is the weakest person ever andati ndanzwa mukati meregimu api neipi regimu. Imakamboinzwa regimu ine munhu wakaita saiye ane posti yakadaro anotengwa. Kutengwa kwakutengwa kubvuma kutengesa nyika, vana venyika inei vachitambura. Akatomboenda kuhondo here iye mudhara, kana kuti wakangopromotwa zvichifesi. Because isu vanhu vakaenda kuhondo tinoziva kuti vanoziva zvavakaendera. Takaendera kuhondo kuti tichengetedzeke kubva mukushungurudzwa kwatakanga tichiita, tichinge tiri zvinhu zvisina nebasa munyika medu munomu, varungu vachitiita zvavanoda. Ndo zvinhu zvaingotirwadza chete kuti varungu vaitiita zvavanoda, sezvamuri kungotiita izvizvi. Hapana chimwe chinhu chatiri kumbonyanya kurwadziwa nacho kuti tizosvika pakushaiwa respect zvatakuita izvi. Hatifaniri kukudai futi. Ndogara nchitaura kuti isu tanga chishuro chedu changa chiri chokuti vaMugabe zvakabva nenzira yakadai, hazvina kunaka kuti munge muino vamwe vese vamuri kuona ava. Ipapa imi munotobva panapa muchienda kundoviga former president woku Namibia. Motarisa kuti Namibia yachona takaitangira taitoimba tichiti Azania haina kusununguka mhai, tichibvira iyo Namibia, tichitoti isisu inini kana kuri kuti zvinoita, inini handichiri mudiki, tichibva kuhondo tanga tiri vadiki, tichazvinzwa dzakapera, tichada zvokutoda kutondorwa futi, ropa richada zvehondo zvachona. Tichoti isisu dai zvichiita hurumende yedu yainditendera, indaenda kunorwira Azania. Kana vakada kutanga hondo chaiyo ndinoenda kunoirwira. Tichiita kuti Africa tichinzwa kuti hapafani kuramba vakadzvanyirirwa nemabhuas semadzvanyirirwa atakaitwa isisu nemaBritish. You see,
zvese izvo munozvikanganwa kuti Namibia takaitangira kutora nyika, but yachinja mapresidents, yachinjazve, ende mapresidents acho vanga vachitongosvika panongonzwa vanhu kuti iko zvinezvi ngatimboitai kanzatu vakomana tiinde kuna Mudhara tindomuitira birthday yake. Unoona ndo zvataingofungawo isusu kuti tingadaro kumukuru wezvinoimi zvamadai munofunga pana anozokurangarirai, kukuonai muchifamba apo kutopfira pasi chaiko chaiko. Musafungidzira kuti vanhu vanokudai, vanhu hapachina kana vachambokudai. Vese vamunoona mamai aya achingotamba kutambira machikeni ini amunotadza amuri kuvabatirira achifanira kuzvitengera chikeni ini yake atengerwa nomwana wake achishanda, but vane vachitambira chikeni ini kutamba magaro kokoko muchisekerera magaro iwaya. Imi mai venyu vakambotamba magaro iwaya achionekwa nevanhu muchizvitambira kudaro. Ndiani wamakamboona achidaro imi? Nemi munorega vakadzi venyu vachitamba nanambuya venyu vachitamba mutambire iwouya. Makambomuona imi minista anomwana ndakanzwa mumwe achivhunza nezuro apa kuti makambomuona minista anomukadzi akatamba kudaro akamurega achitamba matambire iwaya? Makambomuona imi? Kana vana hanzi vana waitotaura zvokuti vana vemaminista makambomuona anofamba achirova vanhu? Vanenge vachingotumira vakomana vanozviti kana vapfeka masutu votonasa kutoti ndiye une yese. Otaka kutotumwa kunzi ndanouraya Itai Dzamara, unotomanya kundouraya Itai Dzamara. Vachitonasa kuti vane zvavanoita zvinomusoro, but hapana chauri kuita chinomusoro kusiyira mhuri ngozi. Isu vamwe tiri kushandira kuti vana nevazukuru vagosiya vachiwana tumba twatakachivha veitotutu. Vana vanenge vachingoti imba yasekuru vachisheya namari vachirya. Hapana kana imba 1 yamunosheya because muchatengesa dzese vana vachipera kuita mapenzi nokuuraya vanhu kwamuri kuita. Muri kutonasa kuti muri kuita zvinhu zvinomusoro, kutoza kuti muri muchichengetedza munhu 1 year, iye achikuitirei, achikupa 1000 kupera kwomwedzi. Kana uida kuona njere dzacho dzakangofanana nedzomudhara yeuya anotengwa kutengesa revolution, kutengesa nyika yese 16 million people uchitengesa kutengwa ne25,000. Ai baba imi fungai kaviri. Ina ndamboona murume wakapata semi kubva zvandakazvarwa ini handina ini pano pasi rino rese nango mumafirimu andaimbowokera ngoti angu handifariri mafirimu nekuti zvinhu zvenhema, but mafirimu ese nango ukatarisa hakuna kwakamboona musoja anotengwa. Musoja kutengwa musoja kutengwa kusvika maitwa chituta kudai muchimhanyiswa nanachivhayo imi ei baba nyika ine yanguva masaga. Aiwa varume, pamberi nerevolution ngatirwisei kuti tibvise nyika iyi pairi, because vana vedu vanozokura vachiona sokuti ndo matongerwo anoitwa nyika semakurire aita vana veZANU-PF. Vana vomunhu wese ari muZANU-PF haana njere. Apa ndisi kutukai, muri kuzvionera mega imi vanhu veZANU-PF. Haisi nyika yatakagarai. Kana muchidovhura bridge risina kupera tinoti inyika here iyoyo? How many millions were spent there? Millions mangani akaperera ipo paya akaperera chii iwo risina kutopera, meaning to say they need ×2 mari iyoyo kuti vagutse matumbu avo vakwane. Aisiwo matongerwo angaita nyika baba. Nangwe muri imi zvenyu muchitotaura ipo paya kuti manga musina mumwe mwana wokune imwe nyika akauya pano vana vedu patika imbavha dzega imi ndo zvamunoda. Saka isusu hatingambozosori chimbozokuvandai, tinozokuudzaiwo zvimwe kuti muzvione. Ndo paya pataizoudza vana barista pavakanga vachibuda nana Chimhama vachiti vanofungidza kuti vanotora nyika nechivhitivhiti here. We are still preaching. Vhangeri redu riri kuenda mberi. Munhu wese achapedzisira aona, because especially pandakabva kunhamo kumusha kwangu kwaMutare kuBezo Bridge uko, vanhu ukatoda kutenga kutaura nyaya idzodzi ruzhinji rwachona vanenge vakangopfeka mazisikavha iwaya nyoka idzi vanongotedzera havazi kuti iya inyoka iya. Hakuna murume mukuru unoti kana ukada kutarisa maprezidendi ese pasi rino rese vanoda nyika dzavo zvokuti vakadzivaka zviri perfect. That's why vachida nyika dzavo havataridzi nokuswera wakapfeka flag yenyika yako unofungidzira ndo kuti ugonzi unoida chiiwo uchiuraya zvakadaro. Ukona murume mukuru wakaita sezviya izvi anotora sutu wopfunga tai wopfeka formal shirt wopfeka bhachi wopfeka formal shoe wopfeka formal trousers wotora sikavha waisa pamusoro.
Aiwa komana, zvimwe zvinhu tinofana kunyara mani. Why unotora sikavha woisa pamusoro nokunopisa nayo sikavha. Imi baba mamutaura kumadekero muchiti hakusi kupenga. Hai nhema, anopenga uyo mudhara akatopenga kare uyo. Hakuna munhu anoisa sikavha pamusoro pebhachi mani. Makambozviona kupi? Makambozviona kupi? Maiwe zvako. Aiwa totongwa tobaiwa. Hapana munhu anoisa sikavha pamusoro pejaketi. Wakambomuona kupi bhachi kuisa sikavha ipo? Kupenga uko. Ndo panoda impeachment manje. Panongotaridza apa atidi mamwe mareasons ekuti vakazotaura vachiti chimwe musi vakataura kuti aya izvozvi zvega izvi zvinongotaridza kana kuenda mukoti kunosvika kuti magistrate akakwana chaiye anoita basa rake nenguva dzakakwana, wobva wamutaura kuti muri kuda kuimpicha murume uyu nemhaka yei. Hatitombodizve nadimensia zviya zvose zvekuti dimensia kunyeba uko. Tinongotaridza kuti tarisa iyi pikicha iyi uri kuiona here woti munhu wakakwana here uyu. Vozongoonekwa kuti hapana kukwana apo. Unotora sikavha isa pamusoro pebhachi resutu. Dzimwe nyika ane vachingotarisa ukozona uko kuda kundorara mozonobatwa nehope sikavha inenge yarema. Hadzisi hope dziya kuma mudhara ngaremerwa nesikavha.